ndezvigunwe vakanga vasungwa kunze vavauya vaingoti vauda kupinda vobva varara. Kona yemumwe wangu chii vaburuka vatangodisa zvigunwe unozohura ndakukusiya watunda ndoda kuti ndakateka hondo mumba. Inini nondishamisa ndokuti mai vangu avo ndichitanga kugara navo taita vana vairi umwe akafa umwe mupenyu ari kwangu. Saka ndikakutekukisa maoko inini ndichitofira kuda kuonawo mukadzi. Saka munoti manyepera rakachena changamira kuti ndikatorokurwa kuti ndipakire baba vanoita zvavanoda kuburuka pambedha chaiko chaiko. Iwe unofanira kubva kumadziro woburuka nekumakumbo anzi usandijambe asi vachipinda mandiri. Vanoita zvinhu zvinoshungurudza zvokushungurudza zviye. Iko kumagirlfriend vanoenda vakaita siki vakandiudza kuti vakadzi vanowanikwa kuchipadze kutachira ini vanoita dhora kaviri. Ndakapa dhora ndinoenda futi mangwana ndinoita futi bonde ikoko. Baba ava ndozvavanoita. Kuti vamuke havamuki. Kuti vamuke havamuki. Vanoti uya izvozvi bisaburukwa. Ndikati ko zvinotobvisiswa burukwa tange mwana akaenda kutoireti sei. Handiti zvinotangira kukicheni togopinda kubedroom. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Verenga pamwe. Chigara zvako pasi. Sanangura. Aiwa tsanangura kokagara. Kubatikana ndazviona. Semudzimai wangu yaitira kwakamusha. Saka akaiti delta payments achinosiya mari yesimende. Ndichifuna mari city. Asi vachishamisa achiti ndakausidzirwa mari ausikwanisa kuchengeta saka ndaidya mari yacho. Alright, handei. Pambedha ndabva ndamiti. Pambedha ndabva nekuti aida kutisungisa hanzi vakamborirei hanzi ndikuda kuripwa 2 mombe kusuzwa pambedha. Ndazvinzwa. Iwe taura akwerezve. Pambedha inini pane nguva inombenda kumasoro chiita zvekunama. Saka pandakadzoka kumba kanzi iwewe une girlfriend yako iya wakamboita naye mwana. Saka inini nyaya kubvira pachingowanda kama girlfriend yako anachimutuka. Saka iwewe handisura panapa mbedha. Inini ukaramba uchiuya panapa ndokufonera mapurisa. Kakunda apurisa inini handikwanisi kuramba chidana newe. Kuti inini chingogara wako uchirara mako mukicheni chirara mubhedha pambedha wako. Ndozvaanotaura. Inini munhuwo akange achangobva kuti ndana kutora mhotso dzekutenga zvinditengesa zviseo pandasungwa. Saka mutemo ndikana kuziva kuti ndikamutemo webhaundi. Aida kuenda pamberi pemutemo ndinopinda mujeri. Saka apo unorara kupiwe? Inini pari zvinhu ndorara pasi yachirara pamberi for 2 years. Ininiwo ndakazomira kumusapota nekuti ndakaona atuchirwa munda nemba sandakari manyama. Iye akati ane vakwasha wake kwachimusupply kuti abatwa BP. Ane mukwasha wavo ane maini. Saka ndiwo anowapa grosati indakati ini chikafu chapanjacho ungodziwa kutaura njachirara. Sokuti mba mangu ndati. Saka uno 2 years. 2 years. Unorara pasi. Ndorara pasi. Mbedroom imo. Kiche. Pakatuya verenga ini. Verenga.
aida zita rake kuti yapepa mapepa exchange ndakabva ndaisa remwana akabva andibvisa mapepa pastand arikuramba nawo. Taura. Chokwadi nai mwana watenda runga kuti kumana ndikaita naye timise mazita esitendi ndinayo yawakaona ndatenga nemukadzi wangu mukuru ndakasiyana naye tasvika kune ruya zvisita kutoita mari bvayandishotera iye ati ibva wasina zita rangu ipapa kati aiyo ine uri mutorwa handisi zita rangu ndisari mwana wedu ndiyo tosiya ari paipazita izvo zvamugumbura tasvika kumba kwatora mapepa aya namanje totiza akavachengeta izotara saka zvinhu zvinondibata kuti inini zvinhu ndikawana isati andanaye anoramba akarepa mapepa yasi yake. Ndipeto nenyaya tifamba iti Handisha. Pakauya muramu wake akarara pamubhedha wangu nemudzimai wake ndakarara pasi vachipfuura vachindijamba kusaizi kuti nditi hasha ndakatya mutemo ndosaka ndakauya kuisangano. Taura. Ichokwadi kuti mutemo wakaoma hokujamba saka ini ndakapa nguva ndichisira tambo mudzimai wangu kuti zvaari kuita izvi zviedza kuti mwana handingagoni kudzinga mukadzi pamwe atadzokonoka nokuti semunhu wemurume ndakabuda ndakatadza asi ndakati tizora pfungwa dzako tigadzirisana dai mwana vari kuramba wakaoma munhu inini ndati akuya kuno kudare ndakundikana kwete bhandavapa kupuza kuti tinorambirana zvepamutemo kuno kwatiri. Taura futi. Zapera. Chikafu anotumirwa nemukuwasha wake akabvanuda kuti mumba mumwe nemumwe akuzvionera nekuti nevana vangu nekuti nepanangurayekuvava augoni kugara nevana vangu aona chakanditsira pamhuri yangu saka inini ndakuchengetwawo ndini ndaakuzvemabhonasi angu iwewewo uchionera dai munhu aitwa semhuka kuti zvichita zvaunoda indichita zvotoda riminomo saka hapana achatonga mumwe munhu saka zvinhu zvinongondibata changamiro wangu kuti mutemo unoona kuti kundujanga asi ndakazoona kuti nguva yakuno kuti vane vanhu vanofonera navo usiku seuyu munhu anoenda kana musangano kana anoda kuti mutemo munotunga munhu hapana kutunga munhu atongwe nemwana chembere munhu mune munhu anoita zvaanoda akasununguka nyika inei saka ndikati inzira ndiramba yamuti pasi pemutemo kuti ini ndakamboenda kujeri ndikaona kuti kujeri kuva iwe unotungwa unogona kutsvanyirwa uzopika usina mhosva saka ndakauya kuno kuchangamirwa. vanofamba vachitaura vanofamba vachidza vanhu inini ndinoisa ruoko handisi chinhu changu kwake inini nondishamisa zvekuti nai vangu vamubva ndichitanga kugara navo taita vana vairi umwe akafa umwe mupenyu ari kwangu saka ndikakutakukisa maoko inini ndichitofira kuda kuonawo mukadzi saka muti manyepera ari pachena changamirwa kuti ndikati ruoko rwangu kuti ndipakire Alright, pamwe. ikasamuka okay isatiende nyaya yangu achiramba kuidikidza pane nhau yetendi yangu yandakatenga tendi yangu afanga vaihaisa ange yakatsvaya ini ndakatenga inowana saka tendi yabva ndaona yachinjwa kutendi ndaitsvaga pandesha saka ava vairamba kunditaurira nepakati bva ndatora foni kati shamari kana usina foni inoenderana netendi yangu tabata votadhonzerana iye achingoramba kutaura mukutonzerana foni yakateka kirei saka ndikuda kuti ndinobhadhara foni yangu kana ndobhadhara iwe nini ndakuta vangu ndudza pane chinhu changu handai kubata foni yangu kana kubata kuti ndizive kuti yakamira sei hatomboigoni foni yangu maya ndomamira nyaya Zapera. Munhu wamwari kwadzinzwawo. Ndadzinzwa. Unoti kudii nadzo? Pamusoro ndinotaura panyaya yekutanga yefoni. Vakandidhonzera foni yangu vachiti tende patakachinja order mumba takaisa kuseri kwewardrobe. Saka ivo vaisimudza chete ndatengesa tende. Vyatsemuka foni yangu ye200.
mwana akati tichinyarire mama ndakukugadzirisirai pondwa yagadzirwa yechikafu. Baba vane 2 years avatengi kana sauti rinovava kana bhari sipo mumba kana upfu kana chii, vanodya kumakantini. Yechitatu ichi ndezvigunwe vakanga vasungwa kunze vakauya vaingoti vaoda kupinda vobva varara. Kona emu wangu chii vaburuka vatangodisa zvigunwe unozohura ndakukusiya watunda ndakuti ndakateka hondo mumba. Yechitatu iyi yavari kutaura yekuti kuchengetwa nemukwasha iyi. Mwana wangu andakabereka wandakauya naye ndakati bwati ndipewo mari kutenga mabhuku vakati mari iyo inoerengerwa pakuroora iyi. Ndakati aiwa mwana wangu wana ndinayo zvino zvindikupiwa mari ndotenga chikafu iwo avanditengere chikafu kati uchamama nenzara pano ndo uchakaura nekushaya bonde uchakaura nenzara pano uchasumuka uchienda. Ndikati aiwa manje pano tichi ndiripo handina kwandiri kuenda makore mangani ndinewe kubva 2015 ndiri pano ndosumuka ndoenda kubereka vana vaviri haisi nyore. Baba ava vanoita zvavanoda kububuruka pambedha chaiko chaiko uwo unofanirwa kubva kumadziro woburuka nekumakumbo anzi usandijambe asi vachipinda mandiri usandijambe vakandirova haufanira kuti tananga nditanangwe nemukadzi. Baba ava zvavanoita kuboko vanoita zvinhu zvinoshungurudza zvekushungurudza zviri iko kumagirlfriend vanoenda vakaita siki vakandudza kuti vakadzi vanowanika kuchipadzi kutachira ini vanoita dhora kaviri ndakapa dhora ndinoenda futi mangwana ndinoita futi bonde ikoko. Baba ava ndozvavanoita kuti vamuke havamuki kuti vamuke havamuki vanoti uya izvozvi bisaburukwa ndikati ko zvinotobvisiswa burukwa tange mwana ada kuenda kutoireti sei handiti zvinotangira kukicheni togopinda kubhedhuru ko chirudzi takambochitanga here kubva titange kuroorana mubhegi mavo ndakamuona mapirisi echirwere ndakavabvunza kuti mapirisi ndei kwaya ndeani munoti vaviri hatina kana mwana kana ani kana muenzi auya pano mapirisi aya kana chiramba kuti ndei ndoda kumapisa anzi unoyapisire ndeyangu. Ndikati ko zvakatanga sei baba zvavanondiita izvozvo handizive burugwa rava gara kwese kwandaita nawo kana bhutsu chayemugumbo kana mukati wabvunza kuti mukadzi wenyu anopfeka saizi chibhutsu havatozviziva. Kumashure kundaishingirira ndakati handikamboita imwe imba yakaparara zvino iyi gandichiita sei gandichishingirira ndichikikirisa ndabatanidza ndaita sei ndadii ndarima tumambaira kumastenzi ikoko zvese ndichitenga ako nekako vachingotiita purani kumba ikoko asi ivo vachifonenwa nevakadzi vanenge vachidanana navo vakatora foni yavo vafonenwa nemukadzi vavaidanana navo vakanzi ipa mukadzi wako foni ndivo vakatotora foni yevho vanditambidza oi foni ndikati ndiana arikuda kunditaura neni tambirei foni vandatambira foni ndosaka uchisiwa nemurume hauna chauina chokuzasi kwako uku kukazara mvura. Ndakatukwa nemukadzi wavo vaifambidzana naye baba kusvika ndakarwadziwa inini zvokurwadziwa zviye ndikati manje handina kwandinoenda bp ndaiwana pano shuga ndaiwana ndikaita stress ndikaita shuga ndiripo pano mwoyo ndakarwarira pano handina kwandiri kuenda. Havana kana zuva rimwe chete chero vanotengera kana mapirisi kana ukatorwara zvokuti nhasi wadonda vanofuma vachibuda vachienda avati kucherera kana mvura kana kupuwa chiro kahembe chaikotega ndiwachire mumwe wangu kwavanoti ndinorara kumba kwehanzvadzi yangu mukadzi wacho ndatouya naye kumba kwehanzvadzi yangu ndokunonzi kwevamwe vavo ndokwandirobuda ndichienda kunhamo takaenda kunhamo dzakudzimanyamakura vanhu vese vari kuenda kunhamo ini nahanditenderi kuenda kunhamo havanditendera kuti nditaure nevanhu asi vanososhoraiza nenyika yese mukadzi wese wavawana wese ndewavo. Ndikati ko kurarama rudzi patiri kuita pano pamba mubhedhuru vakabuda vakatanga kurara mudaini mari yavo yenasa yada kuita sei yada kubuda vakanzi 5 years mari yenyu kuti ibude ezvozvi mune 55 years 5 years kuti mubude anzi ndauda kudzoka mubhedhuru imomo. Ndikati ko chakamatiza mubhedhuru muye chazenge chagadzirika here pa 2 years imimi kana makudzoka mubhedhuru ndinengirineyo nditengerewo chikafu ndipewo mari yandikatenga chikafu 2 years dzandaichichengeta handida kuti amisikanzwa panini togara ndichiti murume wangu uchadzoka murume wangu ndichitovaitira actiona ndichibvisa hembe kudai so achindivana ndakarara pamubhedha vakati ndienda uchipadze kune mahuro okwanita dhora kaini ava baba kana izvozvisoka kana kutonzwa kuda murume wacho handichanzwe nekuti ndatogara handisisina basa nazvo nababa. Alright. Muri kugara kupi mese? Tiri kugara kustendi. Kupi? Kuwoodbrook. Bindura? Iwe unogara kubindura kwese iko pastendi imwe chete? Ya stendi yangu ndakatsvaga uyu mudzimai wangu zvataura handisi kuirara. No. Is sure. Iwo wataura iye anofanira kuita sei? Kana iwe unofanira kutaurawo futi. Ndakadzokorere pari kuti munasopawo. Dzokorora. Munofungidzira kuti pa 2 years taita vanhu vairenga sezvizvo zvingirei zvazvo kugarira
ndaona kuti ndaremera. Taura iwewe zvawakasununguka kwaona. Uyu munhu anondova. Saka inini ndotogara kumba handina simba reuyo anogara. Aone kuti afoti. Kaita kunyen'anga naitikawana. Saka inini ndakambudira pachana izvi siyai pakaramba. Ingapotinda kutsetse kumasa avadi vakati nditende. Anokurova uyu. Anondova. Kuti nini handasipa kudakagarwa nevanomugare kurambe handikunzwana. Saka ndazosunungurwa ndichiti kuti aiwa. Inini Yei nyara ikwaita ari kuudza inyaya. Ndisina problem. Ndezvo zvokutaurwa izvi kuti ndikati ndipende. Ngomira. Hello. Ndandise message. Bana muri bagaja pamusha. Mungata kuti mukati ndipedora nini kumahure. Zvinyaya dzingaitika kwangu kungo. Alright. Iwe mukadzi uchamuda. Ini kingezi ndisina mukadzi achirama. Tikataura kuti nake musha wacho uchada. Nawawa. Ndakango kwanditi waya here kuna mambo kuti mambo wagadzirise. Mambo. Iwe unomuda here murume? Murume tinomuda. Chovha padhuze naye kana uchimuda. Mubati. Yei, unoti kwai gadzire nyaya yangu toda kugadzira musha. Zvaratidza kuti anokuda. Asi toda kumuudza maari kutadza. Wanga wadii kuti iwewe teerera waya kudarika mambo. Taifungidzira kuti tikatonga nhasi handitika. Tokupai zvatinokupai kuti munogara zvakati. Kana wazodzoka musi wakati pasina chenji torambanisa zvenyu. Wezi mambo basa rayo ndiro kubatanidza vanhu kuti mugare zvakanaka. Inini ndakosa. Mushonga auchashanda here musana? Aiwa. Chanoshanda singirepe. Saka hazvina zvinhu. Aiwa ndikutaura. Musati mauya kwamambo. Ndanoita nobata ngwapo. Aiwa isu hatisiwa isusu. Kunoti vatendi novabati venyika waya kuvabati venyika ndisi kuvatendi makatadza tawo uya kuna mambo ndokwakugadziriswa zvese. Anokukumbira karegero zvaari kukutadzira. Auchada akakundikana kugarisana kuti saka iye akaenda kugara kupi kana wamuramba. Tinotadzikira kumba kwake ndikamutora kuti inini panenge panonyanya kutibata izvi zvinoona kudai. Ndakambonira vatezvara ini mwana wenyu nguva yabuda mubateni kurwadza kana chiriko masikati wasvira kunhamo wasvira motikadzi ski mutaundika kunenge kuina vamwe vanhu vanovirana navo handipo vanodarika iwewe vane mari vanemona chiuya ugare apo chiyatirare uri kubuda nateni kuri kuenda wozodzoka makuseni nguva unoda takasvika paukiyadhouti nhasi norapadza ndagumbuka taurira hama dzangu ndakatifonera ambuya chachiyamba nyaya ziva kwemunodziendesa. Patikainzwa kamwanangu ndandagamuchira inini zvese ndazvinzwisisa ndanzwa kuti wakatadzirwa asi ndaifunga kuti ndichagadzirisa kusvika zvanaka. Ora kana usamude chimuramba kuti rudo rwacho kwendiri kwavari rwakabuda. Akubvisire bhurukwa here? Wakaita murwa hapo nebhuruka rawo. Ane mapurisa awo ndikaenda pabva wafonera kuti utabvisa mutemo ndokusungisa unoda kutoka. Saka ini jeri ndisangana rani. Taura iwe. Pamusoro changamiri. Zvimwe zvanga ndakanganwa ndine permanent injury. Ndakarohwa nemwana wavo. Vakandirapisa parire nyatwa. Musana negumbo rangu iri. Auchashanda. Azvichashanda. Vakandirapisa kuparire nyatwa. Vapedza kundirapisa mapepa vakabva vabvarura. Vakati nyaya haifanira kuenda kukoti nokuti mwana wandakabira. Ora zvamakuita for the meantime. Uye hachakuda asi ndiri kuti muna yakurambana musi wa 26. Ndizvo zvona iri. Iwe ndinogara muna yakurambana musi wa 26. Handina kuramba kurambanisa. Wazvinzwa? Kwenini ndafanira kuzoita sei? Nekuda kwangu ndakaura vakandipa kupisana namai. Iwe ukauraya uyu. Ukauraya waita mhosva. Izvi maoko mamama. Wazvinzwa? Andipo wauraya. Kubva nhasi mutaurire kuti ndokumbira regero handichikumbokurwisa kusvika tadzoka kudare mudzi. Andipo warwisa ini. Dai varwisa ka. Ndati mukumbire regero kuti handisi kukurwisai kusvika tadzoka musi wa 26. Handisi kukurwisai baba tako.
Svika tadzoka unoda rimswa 26. Iwe chengeta zvaunenge waita rekodha unodzoka musi wa26 wazvinzwa? Mwaya sei kuno? Kuno kuti akaona kuti ndokutanga kubanira. Ndati mwaya nokupi kuno? Tabva nekupo kumadziwa. Mwaya mese muri tu. Uyu ndati achagona kufamba ngafambe namwaka wauya nawo. Kana kumbabva nezuro pandakapiwa bepa havachatotauri nini. Aiwa no, panguva ino muri kuenda kutaudzana tosakana musi wa26 topesa nyaya. Saka apa ndichigara mukadzi. Aiwa gara naye pamba ipapo. Vane mutokadzi vaenda kuti vatore baba. Ini ndikuti nene munazo zvinoita ndo. Takudara. Saka uyu singita kuti bonde nini kana taenda kumba. Teerera munhu. Aiwa ka. Munhu wari kutaura vakomana. Kana munhu achitaura namambo. Imimi mukaseka. Kuseka kwamuriita nokuti hamusi kurwadziwa. Basa rangu ndinokutonga vanhu. Ndinotonga nenyasha. Kumuti uyu achida kumuramba kumuti imboendai kumba. Ndine zvikonzero. Ndini ndinogadzirisa vanhu. Tisu makastodian. Saka handifanira kungoti imba dzevana vangu dzichiparara vasina zero, ndinofanira kudzidzisa. Kana waya asinganzwi musi wa26 tinoramba isu. Haarambidzwi kumanikidzwa. Anokodzero munhu. For the meantime uri kuenda kugara kumba wazvinzwa. Uyu aripo pamba ipapo kana kuita naye bonde ita. Check tosakana musi wa26. Mambo ndiye anopedza zvese. Ndinobvuma sezvo muri mutongi. Ndini mutongi. Iwe kubva nhasi kana ungoita zvakaipa chinja maitiro kusvika musi wa26. Handina chakaipa. Teerera. Pamba apagaronge maramba yokuti ungeisa anondebvu munhu. Anofanira kuti one kuti mukadzi ndio kuti tamisa anondebvu. Unozva zvinoita toki. Muridzi womushando muchigugu kuda kumurova asi richizi ndindori pachikafu dzikama. Togadzira imba yako utoi rongo pano zvimwe. Zvimwe zvacho uya rongo but tiri kuti of the meantime you ndiwo number 1 pakuita rongo. Ende unogara wakanyarara. Sadza mupi usamuisire mushonga muchengete wakuchengetwa namama. Chiendai kumba. Endai muri pamwe chete. Sadza racho randova parasha vanhu kana kutenga kana sadza. No. Iwe teerera. Kutenga kana kusatenga. Teerera unzo imbonyarara iwe kuchedzera. Chakaipa. Imbonyarara iwe amoni. Chakaipa achitsidzwa nechakaipa. Chakaipa chinotsidzwa nechakaita sei? Nochakanaka. Enda unomuchengete iwe. Nyange usatenga chikafu. Tichazoona kuseri kwokutenga chikafu kunei. Ndisinogadzira ndo basa rangu. Right, endai kumba. Mbate uri kumutambe. Iwewe mbate. Nemari yebasa handina. No, ini ndini chakupa paunodzoka. Nhasi anokubhadharira ndichakubhadharira pamunodzoka ndokupai. Izviti pamadzapanda mari ndawapa $10. Mari yawo yebasa. Pa $10 inokwana ibhazi mese muri 2. Chipa vape wakadziwa kuti mari yatapiwa namama. Babate, bata nayo. Yes. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers, supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority.